Tikati nyoka famba, nyoka iri kubva yabuda. It's Hasta PV. This is Harare Live. Tofanira kusapota local content, saka mudharo yoda kumupa imwe 10. Imwe 10 iyo. Imwe 10 iyo. Imwe 10 iyo. Budisa nyoka. Budisa nyoka. Ndoenda padhuze nanoona nyoka. Tikati nyoka chifamba, mobva mati chifamba, ndopane kuti famba. Famba. That is the power. Vanhu vemuZimbabwe mune dzungu, mungakande mari kuti chinhu ichi chichinje kuita nyoka. Muroyi. Wavharwe wewe. Kwanza ukakanda mari kuti ichi chichindoita nyoka. Iwe, ndakupa mari ore, sorry, wati chi ndiri pangu pakaungana vanhu. Mazviona, I support local business, but munhu uyu ndamupa mari, atadza kuchinja tambo kuita nyoka. Next time handichaisi mari yangu mastreet, ndapedza. Wewe, we are leaving. Hasta PV. PV.